Mari yacho yakanyanya wanda zvakadii. Anenge asatooni kuti ndiani. Uri aniwe. Ini mukazoramba muchindibhuwa choita malive chikutuka every day kusvika manorara somewhere. Because I'm sick and tired of your fucking drama. What is that? Maita zvinhu zvainatidza. Makuda kuya muchiratidza beche. Mune stress yechini. I don't like vanhu vari kuAfrica vane zuva. Do you know what we go through for us to end up showing you meche dzamakuda kutiratidza muchifunga kuti isusu patinokuratidzai meche techiita maskits. Patinokuratidzai tisingaiti maskits tinenge titori nedepression neloneliness yechokwadi. Yekuti hatina hama kuno. Hatina munhu anotiti hai mumastreets. Varungu chaivo havatidi muno. Imoya muchitiradza tupeche tune makurwe kumhata. Nataita chitiradza kamboro kake. Netumukosho twenyu. What are you trying to happen? You think it's funny? Don't do that. This must be the last day. Otherwise, me, I will come and fight all of you. Chicha unenge uchikujuya nechikameche kamboro kacho kari kuiswa kachona kane tsete kane majarini kane makurwe kumuromo. Mwana yo uri hure hozana futi ashawa akuna kuna. Saibechera kura kashawa kuri. Kuita meche yakashama mwana ane 20 years. Yange yashama unonyengwa nevanhu vangani kwaiwe musikana iwe mwana iwe. Iwewe taiti, it's enough. It's enough. Tipei content yenyu yekudanana, we don't mind. But zvinhu zvenyu zvamuda kuzama kuuya muchitimisira mazimino. Don't do that again. We are sick and fucking tired of that rubbish. Because munoziva kuti guys, this is not a joke, man. We have kids who will start panicking. Meche kwaigute here iwe musikana wataiti unoomisa mazimino nezvivhudzi. Mai vako ndiani kwaiwe musikana iwe vasina kurayira kuti beche riro rako irororo. Una meche ine zemo rembwa pawa wasaka muchati. Koi mimi mai vemusikana wataiti mimi, where you be? Show yourself. Why you did it? Ndimi munenge mai murata kamusina kuisa mukaka pabeshe pakamuchachi. Oti nesa nezemo rembwa pawawa. Mampuya asina kuisa wanawo mukaka pameche. I don't like that. Kailu indine mwana wani musikana asinda kaudzwa nagogo kuti usati wavatwa natata uchingobva kumuzvara svinira mukaka pabeche. Kana shamiwe.